Aiwaka svondo rino takati regai timbodzifambira mushangure apo patakasvika paforester estate pakanga pana security port. Patakasvika ipapo vakanga vachigeza vanhu munyama mune rumwe rwizi ruri pedyo nekomboni iyoyo. Vanhu vaigezwa vamuri kuona ava vaipinzwa mudziva, vamwe vachiratidza kunge vaida kubana zvibhagera. Paitika zvinhu zvakasiyana siyana. Vamwe vaibviswa mashave echipfambi ekupinda mumabhawa chaiwo. Vamwe vaibviswa mashave ekuba, vamwe vachibviswa mashave euroyi chaiwo. Ngatione zvizere pavhidhiyo iyi apo vamwe vaiita zveuroyi izvozvi vakazosvika mudzimba dzavo muchibviswa zvinhu zvakasiyana siyana. Kuti tione zvizere ngatirambe takatarisa zvachaona pavhidhiyo.
Akachena sekuru wangwa. Muru wabo. Azuguru. Ona mushauna wanazika. Watatuona asindikasai. Reka wauza. Ndakati vakanyira biza. Ndipapa ndawinga mushauvi. Wana wepano. Panguwa yakufala. Nguwa yemabiko mwanojira futi nyama. Achija wana wani. Yo niko chitakucha nyama ka. Nika ino zine nguva. Yezororo. Chino inonsi ya munoti ya kari ya inoti chi. Panguwa yezororo mneti chi. Muma afare. Arije nyama. Aswepana akabhakira futi mumwe achifa. Azuguru. Seku. Nguwa yemabiko mumwe anojira futi nyama. Achija wana wani. Yo ningo chitakucha nyama ka. Ika ino tine nguva. Yezororo. Muri kudinzwa? Akaja nyama zekuja. Mwana achita sei? Achiva koko mwana achita sei? Akanditiza nai. Pamushaupi? Akaenda kwa huru wako. Waziguru? Seku! Kuna chaka mshonga? Nango, pasiri nango hapo. Nangosi. Pasiri hiyo nango sasa kwa mechi ncha. Ai wajio chicho. Chinango cha chinatu. Ana chinango chitenje tupase koni. Nango chitenje ngurani mwepo. Ngurani kwa chitenje. Kachitenje ni sabi mwe mtamanga ka. Kazi mbase ni nango. Era mega ku. Ayo tunasi. Watapeseka. Bila kueleza nango. Chimbachi twambo chitenga. Kama ni mrefu. Não,
Let's